Controversial ZANU-PF figure Killer Zivhu has urged opposition leader Advocate Nelson Chamisa to form a church or align with ZANU-PF. Achiperi mushe muri Zimbabwe kune munhu anofarisa usikamboiti anonzi Killer Zivhu. Killer Zivhu mugore rakapfuura aiwa Killer Zivhu akanga ati ndasiyana nezvepolitics achiti aiwa ZANU-PF aida kundiuraya chichichi munowaza mapictures ema-accidents ake achiti aiwa mutungamiri wenyika haazi legitimate achituka Idi Mnangagwa mutungamiri wenyika but izvezvi takuona kuti azongotina matables ake ava kufaya Nelson Chamisa. Sanopinda mashoko abuda nyora nobva subscribe like or turn on the bell icon. Zivina Mzimu aimonigwa muchinzi Zivhu has also claimed that the opposition is significantly compromised. Zivhu has also said opposition members wake up. 3/4 of your leaders are on the payroll and not genuine. Consider why there are coups after elections, new parties emerge and leaders are ousted. Don't suffer for selfish leaders. Join ZANU-PF or a church to save yourself. Zivhu stated over the weekend. Domashwa tiri kuona kuti Killer Zivhu ani hapana pachudza Nelson Chamisa achimuti aiwa ngapo make church kana kuti auye tijoine ZANU-PF. Tinoona kuti pane vamwe vashoma vanomupindura vanotora masvika vachiti ko iwewe mumwe anotora masvika vachiti but is this guy normal or he just utters anything that he daydreams. Ndomasvika kuti kuna pana bharo achimuti aiwa Killer Zivhu Brennan ngatori nandasi kuti aoni zvinhu zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe anonge achingopa masuggestions but asina kumboprocessa mumind dzake. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko awa. Pinai kume section medu, subscribe, kulike,